hazvina kumira zvakanaka muri Zimbabwe. Murume uyo anoitwa Chris Mutsvangwa adzoka zvekare neimwe paper 2 yekudzimbira mwoyo yemaZimbabweans kuda kurwadzisa vanhu. Unovaziva varume ava vanotanga vakatrena kunodzimbira marwadzo, because every Zimbabwean anotanga neronda pamwoyo, so ndozvo vanongouya vaizongotiki. So nyaya iri panapa ndeyekudai, so hapana asingazvizive kuti ikonomi paZimbabwe zvinhu zviri pasi, zvinhu zvayo zviri low, zviri down, hayo yakadhakwa, iyo haisi secret. So panapa asi iye Mutsvangwa ataura kuti our economy is doing very well and we are attracting investment as long as the loan changes the lives of our people, we want it. Ndo mashoko ari kubva kuna Honorable Chris Mutsvangwa, ndisenator wekuZANU-PF, ndosaka achizonzi honorable. Ndo nyaya iri panapa iri kuitika. Ndiye spokesperson zvekare weZANU-PF ataura kuti aiwa economy yedu isusu iri kufamba zvakanaka. Handisi kuziva kuti spokesperson webato ari kuedza kutaura kuti these guys they are doing their best, ndo the best they can do, ndo zvaanenge achiedza kutaura. Kozati kuti ikonomi yavo bo zvekuti, because wakatarisa nguva pakapinda timu yavo yeSecond Republic nepavari zvinhu nezvavaita, vanhu ava vari kuratidza vari kuwirirana, vari kutobhilivha kuti vatoita the best, ndo the best yavanokwanisa kuitira nyika. Ameno muri Zimbabwe munoonawo sei nyaya iri kutaurwa naChris Mutsvangwa?